Namibia's newly elected president Netumbo Nandi Ndaitwa anozikamwa kuti aiwa akakolapsa kanenge kaviri pamarali nekuda kwekuchembera nekukurisa, but anoramba achikonekwa achida kuramba ari pakutonga. Zanabena mashoko atuna kuti aiwa she has been thwarted. Mzora don't for subscribe or like or turn on the bell icon. Tivina pana pabepa now the prominent of Namibia unyara chiti the Window Times unyara chiti the arrogance against Namibians has started. Corruption tainted Swapo Party Vice President Netumbo Nandi Ndaitwa, who according to reports fainted a couple of times during the campaign. He has gone on the attack to deny that she collapsed. Although the incidents were reported by the media, and SWAPO's own Secretary General Sophia Shaningwa warned witches for a Netumbo's situation when it reportedly happened in Otiji wa Rongo. Netumbo is now baseless, claiming that the reports came from desperate, wounded politicians. Surprisingly, she used these terms while herself ranting like a desperate, wooden politician. Netumbo was speaking at a SWAPO victory event following the recent sham elections, which is heated to court at the initiation of Namibia's other political parties. Domashoko tuna kuti avakomana vara Netumbo vanotaura mashoko achiti aiwa vanenge vachiramba achiti hatizvizivi zvekuti aiwa ndakakolapsa pamarallies anozikamwa kuti two spotted rallies panoonekwa achikolapsa achitonzosimudzwa nokubatwa nevanhu, but anenge achidhina achiti aiwa zvakanga zvikataurwa nevanhu vatori desperate and wounded politician. Domashoko anobuda taura panapa aiwa toona kuti aiwa these revolutionary leaders vakomana vanozikanwa kuti vanoita masham elections vakuuya vachitanga kunyepera vanhu vachitanga kuita corruption zvatigona they are now monopolizing vakomana vemedia aiwa neinformation vachiuya vachiti aiwa mashoko akataurwa akaburiswa iwo inhenhema. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina kumesection medu, subscribe or like, turn on the bell icon.